So Whitney was disclosed vanhu vakaramba motikari dzake, and up to today he's saying he doesn't hold anything against them. So on number one, we've got Mike Guti from Zayoja. I think Mike Guti takazvitaura last year pazvakaitika kuti vakaramba Mike Guti vakatotumira 100 vakaramba vakatsika madziro vakati aiwa motikari hatisi kuzotambira nyangwe zviite sei. And Whitney akarwadziwa because I think she was the first person to say no. And munongoziva kuti Whitney doesn't take no for an answer, akambopersista but zvakaramba. Then on number two, we've got Zifa president Magwizi vakaramba. I think vakaramba nenyaya yekuti I can't really remember the details, but correct me if I'm wrong. Akataura akati relationship yake neFIFA will be compromised somehow if he accepts my gifts iwawo. So he chose his career than kuti atore mota, because it was sort of looking like a bribe, and vanenge vainewo like certain things seZifa zvavanenge vachirestrictwa. I think kuti certain gifts they're not supposed to allow to get. Zvakafanana nezvakangoitika inonzi chii yainetsa mazuva apera ayo Capitalk maona. So he had to deny the gifts. And then moving on to the next person, on number three, we've got Prophet Makandiwa and his wife. So Makandiwa, he offered to pray for Whitney instead. Akati uyai kumba tukunamatire so that you can have my blessings akawanda, and also maona my blessings you'll be able to gift vamwe vanhu, you'll be able to bless others with those gifts. Ndozvo vakataura vaMakandiwa. I think vagara zvavo zvekuti magifts vaaccepte izvi zvekuti it was going to compromise them kuchechi kwavo. Munongozivawo kuti ndofunga as a Christian vanewo chero zvavo vachinzi vanozodai vanonyepera vanhu vanoita sei, but munozoti unenge uine mavalues nyangwe iwo uchiziva zvako kuti une vanhu vanenge vachikuti you false prophet, what. You have your values at the end of the day. You can't say you accept a gift wotofamba uchidriver gift ye 1 million kana kuti chi yaunenge watengerwa iyoyo whilst the masses are suffering. You question yourself a lot of things, a lot of questions. Why am I getting the car whilst vamwe vane nhamo? Why is it kuti havasi kubatsira vane vasina? Why vari kuchoose kubatsira isusu titori comfortable? We've got our own life. He's got his own mansion. He's got his life going. Why? Maona. I think as a Christian who has values, he questioned himself on a lot of things and he decided not to go. Zvasiyana kana namagaya vakangoenda ikoko vakangoti ndo zvavanoda kane mwana wake vakaenda vakatambanudza maoko ikoko. So I think kuti kungoenjoya mari dzekuti hauzive kuti dzinobva kupi vakazviramba vaMakandiwa vakati no. Ende futi chechi yaizoita sei? Munongoziva chechi ndio yaunenge wakufanira kufesana nayo ka, because vanenge vakatarisira so zvakafanira kwana Guti. Amai Guti vakatarisa chechi yavo vakati chechi inozotaura inozobuda like panozobuda muromo yakawanda. Vanhu vese vakatambira vemachechi, I'm sure it was compromised. Like it was something else yekuti you cannot go back on the next Sunday to church whilst you are driving a car and you're so happy, but your congregation is having a lot of questions. Wotonototi kutoregera kuzvipinza munyaya dzacho idzoka kunenge kwakanaka. Because you tend to ask yourself kuti mari yacho iri kubva kupi, zvinhu zvacho zviri kuwanika sei, why is it ari kuchuza kupa vanhu motikari? Why can't he, if he's really wanting to help people, why can't he help in another way? Why kuhelpa nemota? Maona. So I think kuti ndo panenge pakanetsa ipapo. So I don't know what you guys think nenyaya iyi. Vanhu vakaramba motikari ava vabudirwa pachena kuti vakaramba. Hamina kuti muri kufungei nezvavo. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyaya, if you're not a subscriber, please make sure that you subscribe and see you in my next video.